step. Move. Step by step, step by step, I will follow Jesus Christ. Step by step, step by step, I will follow Jesus Christ. Step by step, step by step, I will follow Jesus Christ. Yesterday, today, tomorrow, I will follow Jesus Christ. Yesterday, today, tomorrow, I will follow Jesus Christ. Yesterday, today, tomorrow, I will follow Jesus Christ. Step. Step by step, Step. step by step, I will follow Jesus Christ. Step. Step by step, Step. step by step, Step. I will follow Jesus Christ. I will follow only Jesus Christ. I will follow the King of Kings. I will follow till I reach the skies. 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 I will follow only Jesus Christ. I will follow only Jesus Christ. Hello, boys and girls. If you are happy and you know, nod your head. If you are happy and you know, clap your hands. If you are happy and you know, and you really want to show, if you are happy and you know, say amen. Amen. I can hear the loud voices saying amen. Amen. From UK, amen. From Gokwe, amen. From SA, amen. From Botswana, amen. From Asia, be it in this universe, amens are allowed, okay? If you are happy and you know, and you really want to show, if you are happy and you know, we'd say amen. Yes. May the good Lord bless you so much. We are talking about the flood. Noah, Genesis 5. Genesis 5. We are going to read a verse coming from that chapter. No, read for us. Genesis 5 verse 29. And he called his name Noah, saying, This same shall comfort us concerning our work and toil of our hands, because of the ground which the Lord hath cast. Yes. So this particular time, what was happening is amazing. There were monkeys getting into the big boat called the ark. They were jumping, getting in 2 by 2. The female and the male. And the lions roar, getting into the ark. And the sparrows, the birds, were getting into the ark. And the pigs getting into the ark. These were the animals which God had said were not supposed to be eaten by humans altogether. The pig, the donkey, and the giraffe. And some of the animals which I'm not going to talk about today. And the animals which are supposed to be eaten according to God. The chicken, of course. The cow and the goat. I want to believe. And some of the animals which are supposed to be eaten are in Leviticus there. Yes, those that chew the cud and have cloven hooves, those are animals which were said to be eaten. But now, the pork, which is the pig, I'm telling you, God had said,
And he is still saying it's not supposed to be eaten. So the pig went in 2 by 2. So for your confusion, if you don't want to be confused by the meat things, what to eat, not to eat, others who are very wise, they just become vegetarians. I don't know. So now, everyone was clapping hands to see the monkey and a stubborn baboon getting into the ark. Saying, oh, baboon, baboon. It was getting in the ark. Yet, human beings which were supposed to be saved because God had said, I'm going to destroy planet Earth. People have become so sinful. People have started to think evil. Boys and girls, even the smaller boys, were thinking of popping their father's eyes out. Poncho, poncho. You can imagine. Girls thinking of stealing their mother's, lip gloss or whatsoever. Eh? Boys thinking evil things. Maybe it's because of the games which you are playing nowadays. Punch, headbutt. I don't know, maybe the movies that you are watching which are so violent nowadays. That's why you are thinking of the best way to land your fist on someone's face. While you are sleeping, you are thinking of the best kick. You want to kick somebody. You want to hit someone. Or maybe if some of you boys who want to be naughty nowadays, you are thinking of touchy someone who is a girl. The world was evil. And God said, I'm going to destroy planet Earth. I'm going to destroy planet Earth, but I'm going to use water. So Noah, in Genesis chapter 5, the verse which we read, was supposed to make an ark. An ark which was very big. An ark is a boat which can have so many things in it. Something as large as an elephant, something as big as a zebra and a giraffe, it can enter into the ark. So what happened now? Just as God had said, after so many years when Noah was pleading with the people, help me to build this ark. There is a flood which is coming. It's very easy. And then we all get inside, we become saved. There is a flood. But most people started to laugh at Noah because he was of age now. That man is crazy. A flood? From where? Even if a flood comes, you know what? I'm a very good swimmer. I know how to do backstroke. Some were saying, no, I'm very good in swimming. I can do this. And some will say, we are good climbers. I can climb a tree. I'm going to climb up higher and higher. I'm going to climb up higher. So Noah was being told so many stories I want to believe. Until more than 100 years had passed. That's when some drops were felt. Tiny little drops, such that some of the mothers took their umbrellas going to the shops. Going to the shops now. With an umbrella until those drops became heavier. Chimvura mabwe. Hailstorms. A hailstorm with ice. You can imagine something like maybe 50 grams or maybe a kg of ice falling on your head and boom! Even if you ride a bicycle trying to run away, it will be boom, boom, boom. Even if you put your car on high speed, it can be smashed, the windscreen, pop. There was no way one could escape. Even those best swimmers, when they tried to go underwater, 20 seconds, when coming out, it was boom. So there was no way you could hide
You could not ride from this flood. So houses were swept. Trees were falling down. There was a mudslide everywhere. People running for their lives. Some were climbing trees. I'm going to climb up higher. It was pathetic. It was horrific. Some who started to run to the mountains. It said that your daddy or your mother is supposed to carry you when there is danger. But I want to believe that this particular day, fathers were in the front, running for their dear lives and calling to their children, run, run for your life, run for your life. It was horrific because God had said he was going to destroy planet Earth. So in finishing, boys and girls, mountains were covered. God had closed the ark. Everyone who was in the ark, Noah and his family, were safe and sound. The ark was now floating on top of the water when everyone else was screaming, Noah! Water was getting through the mouth, the ears. Noah! Noah! Noah could do nothing now, only to say, but I told you people that let's build this ark. Shiki, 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 and king, king, so that we get in and we be saved. But everyone took Noah for granted until everyone was swept away and they all drowned and everyone died, except for those who were in the ark, except for those animals which were in the ark as well. So what am I saying, boys and girls? Noah was told by God that there is a flood, and Noah told his family, and his family listened to him. God talks to your fathers and mothers, especially the Christian mothers and fathers. That danger is coming. Planet Earth is going to be destroyed by fire because people are now thinking evil. People are now doing bad stuff. So listen to your mother. Listen to your father, just like Noah's children. Go to heaven with your parents. Go to heaven with your mother, with your granny, with your uncle. You can't miss. You can't lose out to have the journey in style with your parents. If you don't listen to your parents, you will never know what God has told them. Are we together? Listen to mommy, listen to daddy, and listen to God. Are we together? Preach on, and may the good Lord bless you, so that we be saved with our family. As much as the mother and the father is doing everything for you to have or to enjoy Christianity, do your best to be saved as well. Are we together, boys and girls? Who says, I want to be saved with my father? Who says, I want to be saved with my pastor? I want to do everything that I'm told, especially from the Bible. I want to use those things wisely so that I can attain heaven. Let's see, boys and girls, the one who's saying, I don't want to be like the people in Noah's time who couldn't hear the word of God. I don't want to be destroyed. Yes, Jesus loves us. He does not want to destroy us, but want to destroy Satan. Are we together? Yes, there is a great day which is coming, and you are not supposed to run away from it. Let's pray together. Heavenly Father, thank you so much for this day. Be with us as we hear your word. We want to listen to our parents. We don't want to die. We don't want to take you for granted. Lord, you are the Ancient of Days. You know our end. You know how everything's going to end, Father. Be with us, and we want to go to heaven. In Jesus' mighty name we pray, amen. Mari akati Noa vakangarava, vakangarava, vakangarava. Mari akati Noa vakangarava, uvakengarava. Mukadzi kapinda dziri mbiri mbiri, dziri mbiri mbiri, dziri mbiri mbiri. Mukadzi kapinda dziri mbiri mbiri, nepamukova. Kubva tsoko yati nedhongi rikati Oi, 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 oi. nekiti ikati koshumba ikati mukadzi kapinda dziri mbiri mbiri, dziri mbiri mbiri.
mukadzika pinda dziri mbiri mbiri nepa mukova. Jerusalema munzimu wotu motu yokala amuwebuya. Jerusalema munzimu wotu motu yokala amuwebuya. Jerusalema munzimu wotu motu yokala amuwebuya. O Jerusalema munzimu wotu motu yokala amuwebuya. Omunyina kulila o Jerusalema motu yokala amuwebuya. Omunyina kujiswa o Jerusalema motu yokala amuwebuya. O Jerusalema munzimu wotu motu yokala amuwebuya. O Jerusalema munzimu wotu motu yokala amuwebuya. Omunyina kujiswa o Jerusalema motu yokala amuwebuya. Jerusalema munzimu wotu ngotulindira wagabambirwa ndisweguza kumataligirwa anyika tukatangale a Jesu. Jerusalema munzimu wotu ngotulindira wagabambirwa ndisweguza kumataligirwa anyika tukatangale a Jesu. Tuyokomana twakusiga tuyotangala kwakukuwa tuyokomana tukatangala nguwe. Tuyokomana twakusiga tuyotangala kwakukuwa tuyokomana tukatangala nguwe. Jerusalema munzimu wotu motu yokala anguwe. Oh Jerusalema, Jerusalema munzimu wotu. Oh Jerusalema munzimu wotu motu yokala amuwebuya. Oh Jerusalema munzimu wotu motu yokala amuwebuya. Utadali mwenzuma ku Jerusalema motu yokala amuwebuya. Oh Jerusalema, Jerusalema motu yokala amuwebuya. Sayoni muziula salala mbele kimwana mbele Jesu. Sayoni muziula salala mbele kimwana mbele Jesu. Tuyosegelela kwenjira tuyojitoga twafunga tuyotangala nguwe. Tuyosegelela kwenjira tuyojitoga twafunga tuyotangala nguwe. Sayoni, Sayoni muzimu wotu Sayoni, Sayoni ngotu oh Sayoni, Sayoni ngubota oh Sayoni, Sayoni muzimu wotu Sayoni, Sayoni ngotu oh Sayoni, Sayoni ngubota kunyina kulila, kunyina kuziswa, umuzi wangolije, umuzi wazisomyo, kunyina kulila, kunyina kuziswa, kalombo yankabego, kuzayone, utabayani manife, Sayoni ngufri, oh Sayoni, utabayani manife, Sayoni ngufri, Sayoni ngufri, Sayoni ngufri, Sayoni mahala, oh Sayoni mahala, oh Sayoni. Hey, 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 hey. Sayoni muzimu wotu Sayoni ngotulindira Sayoni ulamwena
Oh, Zion, oh, Zion, oh, Zion, yeah. Jerusalem, munzimu watu, motu yokala, anguwe. Oh, Jerusalem, Jerusalem, munzimu watu, kufungane kunaka kwenyika iyo ndichashika pawira netsitsi ndichamira namuponesi ndichawa nenyerezi yere ndichawa nenyerezi yere chiremba mumanenu zuwa rawira nomukanda pone satowe kumusha ndichawa nenyerezi yere musimba natenzi ndoda kunamata ndiwese muwani weweya nyerezi yakupenya ingawe yangu pamusi unachisa kwacho ndichawa nenyerezi yere chiremba mumanenu zuwa rawira nomukanda pone swatowe kumusha ndichawa nenyerezi yere ndichawana usu wa Jesu nomuparukuzo narini zitandifazamu mushawe ndarama kutindika wana nyerezi chiremba ndichawa nenyerezi yere chiremba mumanenu zuwa rawira nomukanda pone swatowe kumusha ndichawa nenyerezi yere ndichafara kuona usu wa Jesu nomuparukuzo narini zitanifata mushawe ndarama kutindika wana nyerezi chiremba ndichawa nenyerezi yere chiremba mumanenu zuwa rawira nomukanda pone swatowe kumusha ndichawa nenyerezi yere ndichawa nenyerezi yere chiremba mumanenu zuwa rawira nomukanda pone swatowe kumusha ndichawa nenyerezi yere. Nekupenya mukombo nekupenya munyanza nemaranzi anogara munzvimbo
mponesi anojekesa kwese okupenya kwa kanaka kupenyera mu moyo Jesu anobise namo anopenya mu moyo dosia kusua kwangu segua zote kale ndifuki zene kutenda undipe nikutenda kumusha wembiri huyo makandi katirira moyo wangu notenda emweya unovuma okupenya kwa kanaka kupenyera mu moyo Jesu anobise namo anopenya mu moyo mponesi manditenga dawawe nyunarini ngayipute mwenjeyeze iputire yetenzi kumusha wembiri uyo makandi katirira moyo wangu notenda emweya unovuma okupenya kwa kanaka kupenyera mu moyo Jesu anobise namo anopenya mu moyo okupenya kwa kanaka kupenyera mu moyo Jesu anobise namo anopenya mu moyo. Tokutewera pondesi kweseko ndinokara apo imwe munoeta undendo kutewera kutewera pondesi kweseko ndinokara apo imwe munoeta undendo kutewera ndokutewera mponesi imwe makandifira kana esera kusia inindo kutewera kana nzira indoshata kana kusina nzira waenda pamberi pangu inindo kutewera kutewera mponesi imwe makandifira
kuti makwai angu anonzwa izwi rangu. Haangateveri mutorwa asi anotevera mufudzi akanaka. Jesu anotaura kuti ndini mufudzi akanaka mudikani. Anoti ndauya kuti muve neupenyu uye muve nahwo mukuzara kwahwo kwese. Ndokusaka muimbi werwiyo achitaura kuti ndomutevera muponesi. Ndadzidza kumutevera kwese kwaanoenda. Ndinotevera muponesi nekuti ndiye ane upenyu, ndiye ane nduramo, ndiye ane tariro, ndiye ane ramangwana rangu, ndiye ane chengetedzo yemhuri yangu. Ndipo pane kotsekano yemuchato wangu, ndipo pane kurayirwa nekupangwa kwevana vangu, ndipo pane zvose zvangu. Ndiye simba netariro yangu. Saka achiti ndinomutevera kwese kwaangaende, nekuda kwekuti Jesu ndiye chiedza cheupenyu hwedu. Tichifamba muna Jesu hatichafambi murima, tinofamba mukati mechiedza cheshoko rake. Nekuda kwaizvozvo mudikani, zvose zvatinoita, kungava kutaura, kangava kadyiro, kangava karorero, kangava kaitiro kapi nekapi, zvose tinoita kuti Ishe akudzwe. Nekuda kwaizvozvo muimbi anotaura kuti ndomutevera nekuda kuti ari kumuraramira, ari kurarama kuti Ishe akudzwe. Iwe uri kuraramira ani mudikani? Dai tabatana pakutevera tenzi nepakuteerera mitemo yake nemirayiro yake, nekuti inopiwa murudo nemukuwanda kwenyasha dzake, kuti iwe neni tirarame upenyu hwakapfuma, upenyu hune utano nenduramo nepundutso, uye hunotisvitsa muupenyu usingaperi, mudenga idzva nenyika idzva munogara kururama. Ini ndinoda kumutevera tenzi. Kana chiri chidiso chako mudikani kuti titevere tenzi kwose kwaanoenda, ngativharei maziso tinamate nekukumbira kuti mufudzi akanaka avewo mufudzi wedu. Ngatinamatei. Jehovha muri kumusoro kudenga, mbiri nerukudzo tinoudza kwamuri Ishe, nokuti ndimi moga makafanira kurumbidzwa. Imi Jehovha ndimi mufudzi akanaka. Musasiya tichitetereka nemasango. Tinokumbira kuti tisava mhuka dzesango, asi tive makwai emoka ramunofudza nekuchengetedza imi, iyemi mufudzi akanaka. Tidzidzisei kukuteverai pane zvose zvedu, titevere matsiko enyu, zita renyu rigokudzwa neupenyu hwedu hugovandudzwa. Zvikuru sei tigoponeswa kupinda mukati medenga idzva nenyika itsva munogara kururama. Yesu pamwe chete nemhuri dzedu navose vanodana kuzita raShe nemwoyo yakachena, tanamata nekutenda muzita renyu rinogara nokusingaperi. Amen. Ndokutevera, ndokutevera, okana vese kana kwazuwai vana vaMwari, kwazuwai mese kumatima enyika. Mufaro wangu kudzoka pamberi pechigaro chaMwari, kudzidza zvimwezve zvaJesu, tichifamba nesirisi yedu inoti iyo musavasarudze vanawo, musavasarudze vanawo. Dauti tirambe tichidzidza kubva pabhuku raGenesis chapter 27 pari zvino taapa verse number 41 tichidzika. Bhaibheri shoko raMwari rinobudisa pachena kuti Esau wakati aziva kuti chikomana munin'ina wake Jacob akomborerwa, awana zvikomborero neropafadzo zvaaifanira kunge awana, hanzi akati mumwoyo make, ndichauraya munin'ina wangu. Zvikasinzi amai vake vakazviziva, zvikasinzi Esau akati baba vachingofa badzi, ndichauraya Jacob nemhaka yekuti andichita, anditorera zvikomborero. Vana vaMwari, musoro wenyaya musaukangana unotiwo musavasarudze vana. Dzimba zhinji dzakaputsika nokuti vabereki vakakontributa. Tereresai sangano raMwari. Kana kuri kuAfrica, Europe inopiwa chigaro chepamusoro. Aenda wese kuEurope, hazvinei kuti anoita basa remumba, anorigadwa saiye anzi aita njere, abudirira, anoiswa pama decision making emudzimba. Iye pachake ndiye anodecida. He or she is a decider. Ndiye anopa final decision mukati medzimba. Zvisinei kuti vasara kuno, they are even more educated than those of us who are in Europe. Zvikasinzi izvozvo
ndo zvimwe zvakakonzera rumborera rwekuda kuuraya munin'ina rwakapinda pana Esau. That's why panapa toona kuda kuparadzana, vakomana vakakura vachitamba vese kubva vari mudumbu raamai vachitamba vari imomo, asi vabuda tinoona kuti amai vakatakura mwana vane influence yakanyanya zvakadai zvokuti vakatsemura family yose nepakati. Vana mai tereresai, influence yenyu musaidherera. Mukashandisa influence yenyu zvisizvo munoparadza even nyika chaiyo. Vana mai mukashandisa influence yenyu zvisizvo, dzinza extended family yakwamakaroorwa yamakawana yakazvigarira zvakanaka munoitsemura nepakati ikaita zvipisi. Nemhaka yei women are so powerful by influence, even biological. Zvinotozikanwa nemhaka yekuti ndo vane attachment nemwana wakabereka kuburikidza nekumuyamwisa kwavakaita nekumutakura mudumbu. Saka mwana wese anokasira kutora izwi raamai kuti adarika remunhu wese pamba. Zvine ngozi kushandisa influence yenyu zvisizvo. Onai zvaitika, Rabheka akatungamirirwa naMwari kupiwa jaya rinonzi Isaac. For all these years, pari zvino vachembedzana vari mumarriage. Vaiona vachifamba, vanoti indo marriage kai. Onai vachembedzana, vachitotukirira vari kudivorsa, nekutukirira vari kurovana mudzimba. Hapana record yekuti Isaac na Rabheka vakambotukana mumarriage yavo. Asi tine record yekuti family yakatsemuka nepakati. Family yakatsemuka nekuda kweinfluence yamai. Influence yemadzimai haisiye kutamba nayo. Rangarirai rimwe zuva David adonhedza Goliath kubhuku raFirst Samuel. Madzimai akatanga kuimba diva, David adonhedza zuru nezuru, asi Sauro akauraya mazana. Shoko rakapinda munzeve dzaSauro, akatanga kuvhima mukomana nemhaka yekuti madzimai aimba chete. Even kupolitics madzimai akatanga kuimba hazvimiri mushe. Even kune vanoona bhora madzimai akatanga kuimba hazvimiri mushe. Even muchechi chaimo madzimai akatanga kuimba, unonzwa vanhu vachiti tapinda mumweya, madzimai atanga kutungamirira. Even ukacherechedza nhoroondo, madzimai ane power, ane influence. Pati dambudziko, influence iyi ikaenda nezvisizvo uyezve ikaenda zviri negative, upenyu hwevana neupenyu hwevanhu hwaputsika. Tinoona panapa neinfluence yamai, jaya rakashinga kundonyepa pamberi pababa nepamberi paMwari nekuda kweinfluence yamai. Influence yamai ikabva yaita kuti jaya parakanzi izwi nderaJacob, jaya harina kufunga katu, rakaramba rakadzvanya accelerator sezvo rakaudzwa namai kuti inini mwanangu ndiripo kumira newe. Kana ukaverenga vhesi, mai vakabheja nekupika kuti kana zviri kufa newe ndinofa newe. Mai vako vakakuudza kuti kudii pawakauya kuHarare? Pawakaenda diaspora, amai vako vakakuudza kuti kudii? Influence yamai. Nhasi uno umwe munhu akaroorwa nemunhu waakanga asingadi pamwoyo, waakanga asingadi asi amai vaimuda. Influence yamai. Wana wangani vanoti vaenda Canada, vaenda diaspora, vaenda Australia, vaenda China, visa rekuti mubereki auye anotanga kutengerwa tiketi havazi dedi ndimai. Influence yamai. Ukanza wakati mwoyo wekubereka, pati mwoyo wekubereka ukata zvokutamba, unodambura family. Handichatauri zvemuGarden of Eden kuti family yakadamburwa sei. Totanga kuona ropa richierera pana Abel nekuda kweinfluence yamai yakanga yaitika muGarden of Eden. Handina nguva yekutaura izvozvo.
influence yamai, even the devil knows very well kuti mai is a powerful weapon yekushandisa. Zvaakaita pana Job, akati akundikana nature pachayo yakamutadza Job until Satan ati ndaziva, this is my final push, ndaakupinda pana mai. Akataura Satan ari muna mai, dedi hazvigonere mutuke Mwari wenyu mufe. Thank God Job haana kuona mukadzi wake, akaona Satan. Zvikanzi uri mukadzi benzi rakafanana nevakadzi mapenzi, and the devil was defeated. Influence yamai munhu waMwari haisiye kutamba nayo, inoshandiswa naSatan. Kana zvarema zvanetsa, Satan anoshandisa mai vemumba. Kana zvarema zvanetsa, even vanoda kukubata, makriminari saiwo chaiwo vanoziva kuti kana taakuda kuvabata haizi futi inobata munhu kiinda kugirlfriend yake. Influence tomubata chete achauya ake. Ndozvakaitika apo. Komana anorongedza mabhegi anzwa shoko, mai ndo vakaenda zvene shoko kujaya kuti ndanzwa mukoma wako kuti ari kuda kukuuraya. Havazi baba wakaenda nemeseji. Iko kungaenda nemeseji ikoko isina kunaka, hakuna kuipa. Instead yekuti mwanangu uya tireurure pamberi pemukoma, tikumbire ruregerero, mai vanoadvansa kuputsika kwefamily, vanotomutsvakira location yekuenda refugee camps. Zvikanzi ndinokuziva, inda kuna sekuru wako hazvanzi yangu paLabhani. Anoenda ikoko. Makamboona kuti pamba munogona kushaya kuti mwana ari pasi mai vachiziva, vachitobika nekutoshamisika kuti mwana ari piko koma mambovhunza here kwangana iwo vachiziva. Munhu waMwari nyika ino haisi nyore sezvaungafunga. Munoita stress pamba, mwana anoenda 10 years pamba, mese muchiti akarohwa asi achitaura namai vake. Zvakaitika kuna Jacob naamai vake Rabheka ndo zviri kuitika ipo pano. Hapana chakanyorwa mubhaibheri chisiri kuitika. History has a tendency of repeating itself. We go forward by looking backwards. Hapana zvisina basa hazvina kunyorwa, zvese zvakanyorwa zvine basa, and we are informed nezvakaitika going forward. Teresai munhu waMwari, bhaibheri harina kunyarara. Zvedi mukomana akafunga kuuraya munin'ina, ukavona brain dzekuuraya dzapinda, hapana kumira mushe. Mai instead yekutsiura vana vanotirongedza, ende zvivindi zvamai mukomana akazenga aziva kuti mai ndo vakakonzeresa, asi zvivindi zvamai vakasara vakagara pavanoziva kuti pane munhu ane potential yekubaya munhu nebanga anytime. Ndo zvavanoita, vanoziva kuti ndikabatwa nechikomba murume wanga anobaya chikomba nebanga, asi vanoti hazvina basa, ndopedzerana naye. Ndo zvavanoita izvozvo. Komana aenda, pane shoko roda kuti mutererese. Baba kunyange mukomana uyu akanga aba zvikomborero, vanorayira mukomana, vanomuti iwe mwanangu, wevha kwauchaenda usandoroora kuvanhu dzisiri hama dzako. Musasarudze vanavo. Usandoroora kuvanhu dzisiri hama dzako. Ndati mucherechedze kuti panguva iyi kwakusati kwava ne the tribe of Israel. Saka akanga asingagoni kuti usandoroora kusuri kurudzi rwekaIsraeri, nokuti iye Job wacho ndiye aizodyara rudzi rwaIsraeri. Saka baba vanomuti bheta undoroora kuhazvanzi dzaamai vako, undoroora ikoko. Nyika yakanga yakazara vanhu vakasiyana siyana, asi Isaac asati afa akati mwanangu kunyange uri benzi, danger, usaroora kuvanhu vasina rudzi newe. Nyaya yekuroora haisi nyaya yekutamba nayo. Munhu anenge enda kuDurban wotodzoka nemuzulu vele. Munhu waMwari, rega ndikutaurire, panonzi don't be unequally yoked. Hazvinyanyi kureva futi vaunopinda navo chechi, zvinotoreva even parudzi, culture nerace. Kwedu kuno tinodya sadza,
iwe unomuroora asingadyi sadza, anoti staple food yangu mabhanana. Uchawanepi mabhanana ekumupa every day kuti adye achiguta, iwe kuno ari $1 for 2. Tereresa munhu waMwari. Zvakagara zvakarongeka kubva kare, kubva mukati meshoko raMwari. Culture is of paramount importance. Kwedu kuno tsika yedu tinopfugama, tichikwazisa vakuru. Iwe unoya nako kanangaita sekajongwe, akapfugama akazivi, wofunga ndo chirungu ndiyo mari. Kuita mari hazvirei kuita dununu. Kuita mari hazvirei kurasa culture. Kuita mari hazvirei kurasa rudzi. Tichaponeswa nerudzi nendudzi dzakasiyana siyana. That's why Revelation chapter 14 inoti endai kunyika dzose. The Bible recognizes the kindreds and the nations, different races. Bible inozviziva izvozvo. Vamwe nevamwe vachaponeswa vachibva kurudzi rwavo. Iyi nyaya iyi yema-international marriages. Danger. Danger. Shamisira wauya mugeto nakoka zvisina chirungu, watoshaisha. Tarisa 10 years dzinouya mudikani. Tarisa 10 years dzinouya. Tarisa 20 years dzinouya. Usaroora kurudzi rusiri rwako. Ndiri kutorevesa vema-human rights, excuse me. Apa ndiri kutorevesa zvine ngozi, asi kana uchida ngorarama life uchiti I don't care. Handina hama, handina rudzi. Yeti vhesi inototiyo, uyo anovenga hama yake yeropa akaipa kudarika muhedheni. Bhaibheri harina kunyarara. Hama yako ndeipiko? Is an African. Hama yako ndeipiko? Is a Zimbabwean. Hama yako ndeipiko? Ndisamtokoka. Hama yako ndeipiko? Ndimasingo wezhiraka. Hama yako ndeipiko munhu waMwari? Ndiyekawe pamatebhelele ndapa. Hama yako ndeipiko munhu waMwari? Ndiyekawe pabocha. Hama yako ndeipiko munhu waMwari? Ndiyeka muzezuru. Ndiyekawe paDarwin mukorekore. Ndidzo hama dzako idzodzo dzinoti dzikati ndonzwe zhara unoziva kuti ndiyo nzara kai. Zvino imi kungobhururuka ndege ungeenda kuChina wotodzoka wakakumbana nazvo. Handina kuti maChina akaipa ende asi regai varoora neko. Akaudzwa mukomana, tora kurudzi rwekwedu. Nderwupiko kwandakatora mai vako ini? Tora ikoko. Ndidzo ndudzi dzedu tinonzwanana muculture. Wakakura uchirerwa namai vako, saka zvaitaugwa namai vako ndo zvinenge zvichitaugwa kurudzi rwauchatora. Bhaibheri harina kutisiya takanyarara. Bhaibheri harina kutisiya tisingazivi. Harina kutisiya tisina confusion. Isaac was very clear and specific and louder pakutaura kwake. Mwanangu, usatora kurudzi rwatisingazive. Toda kuti katikati bika sadza, anoziva kuti sadza robikwa neupfu. Kwete kutora shuga omona achiti sadza. Zvakagara zvirimo mukati meshoko raMwari. Musasarudze vana. Dzidzisai vana venyu mudzimba. Kwedu isu tinoziva isu kuti kune anonzi mabasa evakomana nemabasa evasikana. Vasikana vanodengezera mugomo, vakomana vachitema huni. Kune vamwe vanoti izvozvo hazvichaiti zvakaipa. Musashonyorora tsika dzedu nemagariro. Tinoponeswa tiri mutsika dzedu idzodzo. Mwari anotokutonga kuti hauna kukudza mubereki nekuti makudziro ekuku kupfugama. Iwoti hazvina basa kana tisina kupfugama ndizvozvo. Una vamwe vakadzi vakuru varudzisa izvozvo, navamwe varume vakuru. Shamisika, munhu anenge achitarisirwa ndiye afanira kudzidzisa rudzi. Iye ndiye anorasha rudzi. Mwari wenyasha atiitire zvakanaka. Zvikanzi chikomana chakatiza, asi mufaro wangu uri pakuti even mukutiza kwake baba wakati, mwanangu, kunyange uri benzi, future yako lies in the hands of your wife. Saka ukagara warasika pakuroora, wakuvara. Ukagara warasika pakuroora, wakuvara. Saka ngwarira mwanangu. Waita yako benzi, waba zvikomborero waenda, asi zvikomborero zvawaba izvozvo unofanira kuwana mukadzi kubva kurudzi kwakabva amai vako. Kwazoverenga shoko raMwari, mukomana akandoroora Rachel naLeah, ndikokozve kwaakazobva the 12 tribes of Israel. Ndokwakabva vanaka. Tozoona Jesu ouya oita 12 disciples representing or standing for the 12 tribes of Israel. And who is Israel? It's none other than but ikeka mukomana ka the deceiver Jacob. Zvakabva mushoko remudhara.
iyo mudhara akakuudza akati mudhara wangu chidhakwa. Chidhakwa asi ndiye mudhara wako here. Mudhara wako akakuudza akati haiwa ndiudzi nemudhara inini anodya mbeva magundwa. Iyeye anodya mbeva ndiye mudhara wako here. Mudhara wako akakuudza akati mudhara wangu haana kudzidza akagumira standard A nesub B sub. Iyeye asingagoni kuverenga ndiye mudhara wako here. Iyo tsume inotakabva nako kumunga kunepwa ichiri kushanda. Haisati yava outdated. Chirungu hachisati chareforma tsumo iyoyo. Ichiri kushanda. Ichiri kushanda. Takabva neko. Iyo tsumo yeye inoti kusaziva kwayo mhashu kuti kubhururuka ndiko kushama, kumara ndiko kupfeka. Ichiri valid. Ichiri kushanda tsumo iyoyo. Ichiri kushanda. Kodati ichiri kushanda tinozvionaka. Muchizvifukura muchiti ndokuonererwa iko kuriko kutozvifukura ikoko asi kumhara ndiko kupfeka. Iyo tsumo yenoti pfavira ngoma usiku urefu. Iyo iya tsumo iyo iya ichiri kushanda. Iyo tsumo yenoti aiwa kutsuka zvaro guyu kunze asi mukati rakazara masvosve. Ichiri kushanda tsumo iyo iya. Terera baba wako mudikani, terera mai vako, terera vatana vako. Hauna chaunobva. Hazvibvisi degree rako kuteerera vabereki. Kutuma unotenga sauti hazvibvisi ugentleman. Actually zvinotounza respect. Iko unoona mamised calls munhu haendi kumusha kundoona baba namai. Anenge ari busy kutenderera mugeto. Baba namai kuvari kudya nhoko dzezvironda. Vanofuke mbama parufu pungwe. Vakafuka majare vamwe vana. Iwe kunono driver mota 5, 15. Denga riri kuzviona. Chimbofamba itioneka. Hapana nguva isingasviki, hapana chisingaperi. Kune zvimwe zvatakaona zvakauya zvikaita mukurumbira zvikapera. Tikaonawo dya nhoko dzezvironda. Vakaropafadzwa vachaviga upenyu hwavo mumakwati aJesu Kristu. Vachaviga upenyu muna Jesu. Vanoimba andifukidza ini, andiwiga padombo, andisimudza mumatope. Vakaropafadzwa vachamira nezita raJesu Kristu. Dzakaropafadzwa dzimba nemafamilies achamira naJesu. Vakaropafadzwa vabereki vanoti kunyange vachitwa nevana havaiti mistake yekurayira mwana kuti kunyange uri benzi ungazonyaisa kuita benzi ukatadza kuroora. Mwari akukomborere, Mwari akuitire zvakanaka. Ndinokushuvirai zvidhafu-dhafu mukati menyika yava nesocial media, digital world, nyika yekuti oshera kuti oteererani. Everyone is now a theologian. Everyone is now a medical doctor. Everyone is now a journalist. We are in a world yazara confusion. We don't know and we wonder what the future will bring us. Vana vaMwari, hatina isuta, we tamu confusion. But vakaropafadzwa. Vachati the word of God, the holy scriptures, adzina reformation. He is the same yesterday, today, and forevermore. God bless you. Maragitire zvakanaka. Amen. Ukaenda pana Luke chapter 15 inotaura pamusoro the lost sheep, wai yakarasika. Hama dzangu dzinodiwa dzanga dziri 100 asi 1 nokupoya nokurasika. Of course yakaziva kuti yakarasika wai, asika haina kuziva kugona kudzoka kumba. Yotoda mufudzi ane hanya kuti ariske kusiya 99 achitevera iyo mapripiti nomakomba, achinzwa ichichema kugwenga guru redima. Mufudzi oitevera oti handina rufaro kusvikira dzakwana 100. Maizive here vanhu vaMwari, tinogona kupupura kurasika kwatakaita. Vamwe vedu tiri kuda kuteverwa. Nyasha ngadzikuwane munhu waMwari. Usafa tenzi asina kunyora zita rako mubhuku youpenyu. Mwari aitire nyasha. Hama neshamwari titevere vakadaro. Denga harifari kuti rine 99. Denga harifari kuti 99. Rinofara kana dzasvika 100. Mwari atibetsere. Unokosha pamberi paMwari munhu waMwari. Dzoka kuna Mwari. Tsvakai Jehovha achawanikwa. Danai kwaari achiri pedyo. Wakaipawo sasenzera yake nemunhu usakarama mindangariro yake adzokere kuna Mwari. Mwari achamuitira nyasha. Ngatinamatei. Baba vari kumusha kumusoro kudenga, tinokutendai nerudo runoshamisa.
kuti imwe hamufari kuti i99 makariska kutsvaka 1 yakarasika. Zvinorakidza kukosha kweplanet Earth nekukosha kwoumwe noumwe wedu mukati mekugara kwoupenyu. Tinonamatira hama dzedu. Kune vamwe vari kutozviona kwaari, wherever kwaari ari kuona kuti ini ndakarashika Mwari. Chimubatsiraiwo, mutsvagewo vamwe vangamubatsira kuti adzoke kuna Jesu. Hakuna hama kupinda Jesu kana munyangadzi hamurambi, kana usiku rudo ruripo. Kune mufaro kudenga kumunyangadzi 1 anodzoka kuna Ishe wedu Jesu Kristu. Zvisinei kuti akapoya nepapi, nyasha dzenyu dzichiripo. Tisazvidza nyasha dzenyu nekuti dzichapera. Chitibetseraiwo kuti tiite zvatingaita kudzoka kwamuri Mwari. Chitumai vana venyu vaende vandotora dzakapumuka idzo, vaende vandotora dzakarasika idzi, vaende vanotora dziri kuchema kugwenga guru redima. Mufudzi mukuru wemutsa kuti aone dzaraswa. Chidzipinzai zvemudanga. Maita Mwari wekudenga, tipei simba rekubatsirana nehama dzedu, tipei simba rekuenda kuhama dzedu tonovataurira Ishe achiri kuvada. Tichafara kana taita kuda kwenyu. Tipei simba, rufaro, tariro mubasa iri, muzita raJesu ari tenzi wedu. Amen. Asakili belalapa singabahambe mhlabeni umoya wethu tuthokoza sikabangu ziyozayo sikabangu ziyozayo asakili belalapa sifunumuzo sitele izayoni kosibu ikanyagu bepagate ikanyagu bepagate indaweke yokutula yokupumuza zabahambi engazati ingapapa ipumule kona mina ipumule kona mina tula moya wamitula inkosi yakusisho soniskati sokuhamba zangizambe lapamina zangizambe lapamina tula moya wamitula inkosi yakusisho soniskati sokuhamba zangizambe lapamina zangizambe lapamina zangizambe lapamina zangizambe lapamina
ndira riripo simba mumaropa unoda kuimba ndere kukuza riripo simba muropa mune simba rinoshamisa muropa enyenye mune simba rinoshamisa mumaropa enyenye mune simba rinoshamisa muropa enyenye mune simba rinoshamisa mumaropa enyenye mumaropa enyenye mumaropa enyenye
Hallelujah. Hallelujah. Wow. Yeletembegayo Larapo Kungekikatazo Ika Yelibusisiwe Sota Nasipunyuziwe Linda ubegezewe Wena lindunga sewa sola Linda ungasoni Aku sindwa imitwalo Wena lindu
Hallelujah. Hallelujah. Wait. And Mama not. Beautiful stuff. While the world looks upon me as a struggle alone, they say I have nothing, but they are so wrong. In my heart I'm rejoicing how I wish they could see. Thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof up above me, I got a good place to sleep. There's food